kune munhu akapondwa. Mwana wacho anzi akangoposa mashure ekuti hapana mumwe munhu ndidhedhi vangu. Ndanyasa kuteerechedza nekuti uyu musoro hauri kuwanika. Infact vanhu vainetsana mumba handizoti vainetsana nawe uyasvika matanga tiri kutise. Iye angaitonzi atori kumba ritomwati akagara pasofa. Mutumbi womurume wakatakura nhasi. Dai atongotopedza futi kana tisondoneka mwaigona kungoputikira mumvura imomo. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yarwadza vagari vekuDZ Extension neDZ2 pakarukova kari pakati penzvimbo iyi pawanikwa murume ari kuratidza kuti akaitwa zvekupondwa. Zvinonzi murume uyu anga ane mazuva asingaonekwe akazowanikwa nemurume akanga achirima uye mutumbi wake wakanga wakaiswa mumvura. Vatataura navo tataura nemuzukuru atiye vakaudzwa kunzi kune mutumbi uriko mukarukova vachibva vauya kungoona kwavakaita hembe vakabva vaziva kuti ndisekuru vavo ava vakanga vaine mazuva vasiri kuwanikwa. Murume uyu ndisekuru vedu isusu. Takangonzwa vanhu vachitaura kuti une munhu apondwa apo sekuti andine mazuva tavashaya kumba. Patazopfuura tichienda ikoko kunotsvaga toona kuti ndiani munhu wacho. Totangwaidhinzva hembe tikati ndonhingi hembe dzabuda dzakapfekani sekuru. Saka takamira polisi nesaiti kuti itozotiudza kuti tizoona face. Saka zuva ranhasi ndakwanisa kudzokera ikoko nenyaya yekuti ndiri papisi nebasa. Ningi nangu ndiazoenda akanodhinfaya kanoonesa kuti ndiwe sekuru zvesho. Mataura imi mukati maamane mazuva muchivashaya. Makamboenda pane vehukama here kana vamwe vakaenda kunoripota kupolisi kuti tiri kushaya munhu? Infact vanhu vainetsana mumba handizoti vainetsana nawe tasataza sezvavazukuru. Tasatanga tanyatsoziva tikatombotsvaga kuti vari kuvaita vari kubasa kana tichi tikavashaya. Apa ndipo takazonzwa kuti kwanikwa munhu akapondwa ndipo takazoenda tinoona tatarongwedhinfaya hembe asi ningi nangu kuti vazodzokera akarara ikoko nepolisi ndipo akazoona kuti face ndisekuru vakapondwa. Kana muri kuti mimi vakapondwa maona nei kuti vakapondwa kuti mapurisa pavatarisa ndo vataura kuti munhu akapondwa? Ndizvo zvataura mapurisa kuti munhu anenge akapondwa pozi ichiranda investigations yepolisi asati apuhwa umbo hwakakwana. Neumira postmortem ndizvo zvakamira sei. Vanga vane mazuva mangani sekuru vasingaonekwe matimi mama vane mazuva muchivashaya? 4 to 5 days. Tinoziva isusu panopondwa munhu vanhu vanoona zvakasiyana siyana. Tingati here pane ropa ramaona kana kuti zvimwe zvinhu zvairatidza kuti munhu akapondwa? Nokuti wanga wakakandwa mumvura half a body ngari mumvura. Makumbo ndanga ari kunze but half a body from the waist ngari mumvura. Tinoziva isusu dzimwe nguva panowanikwa mutumbi wemunhu vanhu vanotaura dzimwe nguva vanhu vachibvunza kunyange mapurisa kuonekwa kwaitwa mutumbi wasekuru venyu zviri kuratidza here kuti vane mazuva vapondwa kana kuti ndezvemunhu ari kuratidza kuti pamwe hapana mazuva vapondwa? Pasipoti yavanga yaito expand achinzi panenge panisongone mazuva akatiwo. Iye mudzimai wavo hongu anga achinesana nemurume asi ari kutaura here kuti akamboendawo kunoripota kuti kunyange tanetsana hedu asi murume haasi kudzoka kumba? Haana chaataura. Mbuya vana chataura kana taura navo ndisati ndataura navo. Sekuru venyu vasiya mhuri yakakura sei? Vasiya vana 3. Vakakura sei vana vava? Mumwe ari form 1 nemumwe anenge grade 7 nemudiki. Tinoona isusu kuti kuno kudziva rasekwa vanhu vari kutaura kuti muno mumanyanya kupondwa vanhu. Chii chamunoda kutaura pamusoro pemagariro akuita vanhu kuno kudziva rasekwa? Ndinoona ngoni munhu nawiringiri kunesa nawe madrugs because madrugs akanyanya kuwanda. Veshe nemadrugs munonzi asi yakawandisa. Nevanhu vazhinji vaende kumabasa vaite sei. Zvekuti munofungira kuti usiku ndo muri kuitwa mabasa erima yekuti vanhu vari kupondwa? Ndofungira handizvo chaizvo. Sekuru venyu vainwa doro here? Vainwa zvapati vanga sikanyanywa zvakanyanya steri. Ndeape mashoko amungade kutaura pamusoro pedambudziko rakuwanai semhuri kuti moshaya sekuru vozowanikwa vachiratidza kuti vakapondwa? Infact chekutaura pari ndasati ndanacho ndakangomira vanhu vakuru vedzinza kuti vauye tozongogara pasi toona zvakamira sei. Tochema tine tariro tione zvakamira sei. Tataura zvakare neumwe mugare wemuDZ Extension ataura achirwadziwa achiti haanzwisisi kuti kunyangwe paine kusawirirana asi mudzimai wemurume uyu haana kumbobvira asvika panzvimbo yakaonekirwa murume wake. Vane vana 3 vese. Mwana
mukomana ndiye akatouya akati hongu ndibaba vangu vari mumvura umu, mushure mekunge anzwa murume airima achiti kurwisi kune murume arimo. Isu zvino ndopatakanzwa kuti pane munhu aonekwa uku nemurume aitorima. Ndakatoudza kuti pane murume aonekwa uku akakandwa mudziva. Ndobva takangouyawo zvishona, ndobva taona kuti munhu nhasi makuseni, ndobva tamukira kuno kuna 5, ndobva tazomirira pazouya polisi, ndobva yazobuditsa munhu, ndobva yaiswapo. Ndobva tazombomirira vamwe, ndobva vachiita mainvestigation anga achiitwa, vachitora zvanga vachitora nemafotos anga achitorwa vachimufuraimba, vachitora mapictures anga vachitora, ndobva vaenda. Ndobva tazomirira bhodhi kuti itorwe, asi mudzimai wake chaiye anambobvira auya kubvira paakanzwa kuti pane munhu akakandwa, munhu akapondwa, anambobvira auya. Even zuro wachona kunyange nanhasi wacho mutumbi wemurume akatotakurwa anambobvira auya kuzoona kuti murume wake kuti akaita sei. Padhuze here paanogara mudzimai uyu pekuti aikwanisa kunge auya? Patori padhuze, ini ndotogara kure, atori padhuze mukadzi wake. Zvokuti isusu kwatinogara ndisu tingadera topedzera, but tatongomuka nekutongoya kunoku ma7 tanga tatosvika takatomira tichimirira kuti polisi tinzwe kuti zvakamira sei. Kukuuya kwamaa muchiita uku inhau here yekuti munhu uyu maimuziva awanikwa akapondwa panapa? Kuziva zvekungoziva munhu kachinzwa kuti munhu wekuti ataure nevanhu, munhu wekuti akazvinyararira, tomuziva ari munhu akada kunyange vanhu vakwana kuita kuti munhu uyu baba vamunhu wekuti vakanyararisa. Saka zvotoshamisa kuti ko vapondwa sei, vadenha here kana kuti chimbodzi munhu wekuti hatotauri nevanhu, munhu wekuti akazvinyararira. Nguva yake zhinji anodhakwa kana adhakwa kodzoka kumba kwake. Nezumati mimi mutumbi wakaonekwa nezuro airima ndaiyo kumanguvai, nekuti mazenge makuti afuti nyaya yekuti mutumbi wazotorwa nhasi. Nguva dzanga dzatifambe, hatichaziva hedu taimba dzanga dzafamba. Zvichireva here kuti mutumbi uyu mushure mekunge waonekwa warara uri pano ukazotorwa nhasi? Mutumbi watorora murwizi futi, ndobva wazobudiswa nhasi. Wari mumvura? Mutumbi watorora mumvura ndobva wazobudiswa nhasi. Kuona kwamaita imimi mungati here munhu wekuti kushayikwa kwaangaita zvichida haana mazuva apondwa kuti ane mazuva nemaonero amamaita mutumbi? Maonero angu mutumbi uyu unenge une mazuva nekuti bhodhi yake yese paburitswa ange akata yellow yese, but pazoti gare apa azonge aita white bhodhi yake yese, even bvudzi rake ranga rakaita white. Kuratidza kuti anga agarisa ari mumvura? Aratidza kuti anga agara zvemadhays, nekuti vanhu vacho vanga vachitaura, panga pachitaurwa zvemawiki, zvema2 weeks. Mwana wacho mukomana, but anga achiti dhedhe wakabuda pamusi weFriday. Ndozvanga taura mwana wacho mukomana, but vamwe vanhu vangaita hanzi akabuda vane wiki kana 2 weeks vasipo. Saka mukadzi uchenda pangaitobvunzwa nevanhu kunzi ko mumwe ndo tiri kuona aripi, anga asingatotauri, anga achitoignore kutorodza kuti pamwe maybe zvamukutotaura handinei nazvo, anga achitoignore vanhu. Mudzimai wake anambobvira amboratidza kuti ane shungu kuti regedzei ndimanye ndinoona. Vatorwa tisu takatomanya tichiti dzimwe nguva ichi ihama yako, kana wanzwa pane chaitika kuti papondwa munhu unofanira kumanya kuti uone kuti haizi hama yako here, ndokuya kwataito tichitione. Muridzi wacho nomunhu ndiye anambobvira atsika gumbo rake mukadzi wake, anambobvira ambotsika panapa, kana taziva kuti murume wake zvaita sei zvamira asitombozviziva. Tinoziva isusu kuti kana zvinhu zvaitika mumamana matinogara zvinotaurika. Pani zvakambosvika here munzeve dzenyu mimi kuti kuna baba vari kushayikwa mazuva avaitsvagwa avakanga vasingaonekwe? Zvinambotaurwa zuro, ndopakatanga kutotaurwa nyaya idzodzo kunzi baba vachi, asi mwana wacho namukomana ndiye anga achinzi anenge aibvunza here achiti ko dhedhi vari kupi kuna mama vake, hanzi votodaira zvekutodaira kana zvekutoharasa mwana zvezvi. Saka mwana wacho nazuro ndiye akatanga kutomanya kunokupa, akaudzwa nevanhu kuti baba vari kurima munda umu, vatizoni mudziva pazasi pauri kurima pane mutumbi urimo, mune munhu akapondwa. Mwana wachona hanzi akangobudisa mashoko ekuti hapana mumwe munhu, ndidhedhi vangu. Akakura sei mwana wacho ane zvake? Mukomana mukomana mwana ndichimuona maybe form 1 form 2, ndomashoko akatanga kutotaura kuti munhu iye hapana mumwe munhu, ndidhedhi vangu. Ndobva atosvika ndobva ona hembe yemaline, tisheti yemaline, hanzi ndidhedhi vangu. Polisi ndopachina paikazouyawo nezuro vachiita sei, hamoti vazanozokwanisa kubudisa mutumbi wacho nezuro. Tinoziva kuti kana zvinhu zvikaitika mumamana maziva imimi kuti mwana ari kuti ndibaba vangu ava, zvichida kuti makutoenda kunobata maoko kuna ama yacho. Imimi sevanhu vemuraini makaona simba here rekuenda kunobata mudzimai maoko, kana kuti muri kuti sezvo asina kuuya? Pakawanikwa mutumbi wemurume wake, iye akanga aripi, akaitei anzwa mwana achiti kurwizi uku variko ndibaba? Hama yava hatizivi kuti vane mwoyo wakaita sei,
vakatozvinzwa pani munhu awanikwa vakatoignore. Mwana uyu mukomana ndiye first person utanga kumanya kuya kunoko achibvunza murume irima kuti mati pane munhu ndepapi, akaratidzwa. Mwana uyu vasvika ndobvatomira pandobva vaona kuti ndidhedhi vake. Ame vachiona havana mbobvira varatidza shungu kana dzekuti vauye kuzoona kuti murume wavo chii. Saka isusu vagarisana naye hatifunga tinge toshunge kuti tinomubata maoko yeti anambobvira aratidza shungu dzekuti ngatimanye tinoona murume wangu. Tingatobate hama noti kuti kubata mukadzi wake atodza kuti hana basa angatogara asingamude. Tingatokwanisa kubata hama dzemunhu maoko noti kuti kubata mukadzi wake atingamubate nekuti hana kuzoona murume wake kubva nezuro paakanzwa kuti pane munhu apondo. Up to now anambobvira auya svika polisi yatakura munhu anambouya, hama dzemunhu ndo dzangouya. Iye angaitonzi atori kumba tonomwati akagara pasofa. Mutumbi womurume wakatakura. Mutumbi womurume wakatakura nhasi. Hama dzemufi pane here dzawanikwa tisingasananganisire mwana uyu atizvoni ndibaba vangu. Pahama dzemufi dzauya mambonzwa here vachitaura kuti hama yavo iyi yaishayikwa? Musikana iwo ndotaura kamusikana kamwana kachooneka ndokangaitotora kachitoti ini pandakatonzwawo nemunhu shinzi uku kune munhu akapondwa ari murwizi atangosaspekta vanenge bamukuru vangu. Pane futi umwe mwana musikana anga achichema kubva nezuro anonzi Kimbali achivaona mutumbi uyu murume kupondwa ndi bamukuru vake ndiye aichema kubva nezuro nedzimwe hama dzazenge dzichema dzirapawo amenoti hanzvadzi dzake vazukuru nemafriends avo ndo mwana wanga achitochema vakagara pa vachikudzwa zvinhu zvanga wachinzwa. Chii chamungade kutaura? Tiri kuona muri kutaura muchiratidza kubatikana kuti mudzimai wemufi uyu anga asipo kubva nezuro achinzi mutumbi wawanikwa kusvika nhasi mutumbi watakurwa iye asipo. Semudzimai chii chamungade kutaura? Ini ndatobatikana even ini hangu pandiri panapa ndiri single mother asi kana ndakatonzwa kuti murume wangu baba vana vangu afa kana nekurwara kana nekupondwa ndinotoenda kunyange ndichienda basa ndinotokumbira kuti murume wangu afa kunyange ndisiri kugara naye kuratidza rudo rwekuti ndibaba vevana vangu vandakabara navo vana kurespekta vana vangu ndinotoenda ndotomirira rufu remurume wangu nokuti nerimwe saidi atori murume wangu even takaseparate murume wangu nokuti tine vana ndinotoenda. Saka ini ndikutorwadza nekuti amai ava handizivi kuti moyo urudzi kutonzi unotogeza munhu woenda kubasa uchiziva chiri kuti mutumbi wawanikwa uku mutumbi wemurume wako ndiye munhu angade akatogara kunogona achitombata kuti musadaro asi akatoprefer kutogeza kutorova makeup achienda kubasa. Hatizivi kuti tomuti munhu werudzi kana singaratidze action kana kurwadziwa nemoyo kuti murume wangu baba vevana vangu andinogara naye afa kunyange dai kunzi angaenda kumba kegirlfriend. Varume vese vanoita magirlfriends handingatadzi kunona munhu mumwe wangu nekuti anzaita magirlfriend. Varume vazhinji vanonyinga handiignore murume wangu kuti arwara kana apondwa nekuti anzi baba nhingi handisikuenda novaona nekuti apondwa nekuti vakaita girlfriend hazvinditadzise kuenda kunoona murume wangu. Pane runyere kupasi rwokuti anga achita magirlfriends saka mukadzi uyu ndosaka akagumbuka? Pane tanga tichingotaurawo nyaya patakaona kuti takangomira semadzimai tichinzi panga ku desert extension baba vanenge vakunzi vane girlfriend yeko kwanga kune girlfriend yavo asi vari kunzi baba everything havana changu vasingaiti mumba mavo ende kazhinji handikatokonza kuti baba kuti vange vanoita kudhakwa kuti vange vanodhakwa zvekufurikidza iye kuti anzi murume anotaura mukadzi wavo anotaurisa saka anenge achiti nguva dzangu zhinji ndakapedzera uku ndakaenda dhakwa ndosvika ndichita se ndichizvirarira hangu saka vanenge vatonzi nemukadzi wake vanga vachitonetsana nenyaya iyoyo vachona nekuti nenyaya yegirlfriend. Tinoona kuti kazhinji kacho pakanzi papondwa munhu vanhu vanenge vachiti zvichida matsotsi agarira kuti vaponde munhu vanenge vamutorera zvaanenge ainazvo vanenge vamukuvadza. Mapurisa paakauya vane here zvavakaita pamutumbi kuedza kutsvaga kuti munhu uyu chitopa chake kana chii pane zvavakaona here pamutumbi uyu? Mapurisa pamutumbi pane zvavaona gozi foni yake yanga iripo, wallet yake yanga ine mari yanga iripo, ID yake yanga iripo, haana chaangatorerwa, everything zvinhu zvake zvanga zviripo, haana chaakatorerwa. Saka hatizivi kuti toti matsotsi here kana kuti toti chii, hatisinatsonzwisisa kuti chii. Izvi chiratidza zviri kutokukatya madzai zviri kutishamisa kuti itsotsi rerudzii risingatore mari because muwallet mababa manga muchidzi mamune mari munangaita angachiti maybe 1 something yange iri muwallet 100 something nefoni yavo foni chaicho yefoni yakanaka hatizivi kuti imbavha dzerudzii. So isusu hatisi kutopanzwisisa isusu tatoti vemutemo vambonyatsoongorora vanyatsobvunza mukadzi wake kuti vatuze kuti chii chakaitika because hakanetso hedu titori vatorwa zviri but nerimwe saidi ihama yedu nekuti kufa handinyore, kufa kunorwadza, itori hama yedu tiri kutorwadziwa patiri panapa ende tiri kutoenda kunomuchema murume afo, itori hama yedu
tutorwadzionai asi tinongokumbira tototi vemutemo vamboti batiro vambopinde vamboongororo munzvimbo dzedu dzatinogara polisi itibatsiriwo kushanda kunyatsoona nyaya yekupondwa kwevanhu nekuti last week mugomo redu makaonekwa mwana futi akasungirira ane 22 years asi mwana aizonzi anosungira achinzi akarohwa then vana vandobva vasungirira mwana uyu pakamuti asi kamuti kacho nakazonetsa kuti kanga ari kasmall tree mwana 22 years mugomo medu saka tatokumboti vemutemo ngavatibatsiriwo iso titakutosha kuti tinofamba sei kana kuti tinge tinoenda kumaskill kana kuti takarwara like isu kuti chipatara chinotirapa zviri free chipatara chekuno kuDZ extension saka pamwe ndakarwara inini ndinofamba sekuti ndicrosse ndiendo DZ extension ndinorapwa inini kana vana vangu nekuti takutya kufamba hatichaziva kuti chii chiri kuitika munharaunda yatigere saka tinongokumbirawo kuti vemutemo ngavatibatsiriwo vamboshandanda vaone kuti chii chiri kuitika munzvimbo yedu zvichireva kuti muri kuti imimi kunoku kuDZ kune kakutyisa kwakanoita nekuti hakasike kutanga kuti akasike kutanga last week pakavigwa mwana uyu kuswera zuro pamatombo aya pane murume anoudza kuti maybe 52 years or 51 anga ane girlfriend rake mwana mudiki anzi maybe should be 22 years or 23 years ndobva varohwa murume akabayiwa tumabanga pasaidi musikana ndobva arohwa so hafu yese akarembera mazinesi akatoenda kuchiclinic paranyota nhasi ndobva zvanzi baba vaivai vangoiswa paoxygen but murume afa but anga achinzi girlfriend riri pacritical totora zvemuroad akona zvekusanga muroad musaka hatichazivi kuti tinogara sei munharaunda medu kana chiti muroad pasaidi peroad pane matombo apo ndotonzi ndotofamba pamwe nemumwe wangu tikutotaura hedu nyaya dzedu dzerudo takutorobwa takutotorera takutourayiwa hatizivi kuti tichagara sei munharaunda medu saka totongokumbira kuti vemutemo vatibatsiriwo vambonyatsoongorora kuti chii chiri kuitika munzvimbo yatigere hatizivi kuti tichararama sei saka totokumbira kuti vemutemo ngavatibatsiriwo mapurisa emunzvimbo yedu yatigere munharaunda ngavatibatsiriwo kuti vaone kuti chii chiri kuitika ndanani varomboita zvinhu zvakadaro nekuti makesi iziwa ekupondwa ekurayiwa ari kuwandisa mudziva rasekwa takutoshaya kana mufaro kana kuti utume mwana kumashopu che wakutotya kuti ndinomutuma sei mwana wangu pamwe anobva angodhonzwa nemunhu otourayiwa sezviri kungourayiwa vamwe vanhu zvavari kuita pane here matanho akambotorwawo nemapurisa nekuda kwekuti kunoku makuti nzvimbo ino yakutyisa vanhu vari kupondwa pane matanho akaitika nekuti pakatomboiswa curfew yekunzi before 8 munhu wese anofanenge amumba saka hatisi kuziva kuti iri kushanda here curfew yachina kuti mapurisa ari kuita basa rawo here kana ndati chii chiri kuitika last 2 weeks ago kuDZ1 kune murume futi akapondwa futi zvekumapasi 9 saka hatizivi kuti curfew yachona iri kushanda here kana kuti haichashanda pane mapurisa anombotenderera here munzvimbo vanofamba vachiona kuti muzive kuti tinenge takachengetedzeka pane mapurisa anenge achifamba usiku achiona kuti nzvimbo yakaita sei mapurisa ekuti achokwadi ka zvecurfew patakazvinzwa ka maonero hangu andakazviita hangu inini ndofunga maybe 2-3 days ndipo wetomboti kana pamwe oda kuenda kana pamwe unorasa marara unokwanisa kana kutoona kana kuti mumwe achitobva vachitofamba vari murodhi noti kuti kutoshanda kuti vakatomboita tek yekuti tinyatsoona mapurisa ndingataure nhema ipapo 2-3 days ndo patakaona kuti mapurisa vanenge vaitenderera bhozi vetoti kana mapasi otonzwa vanhu vachitaura vanhu vachitopfuura china mudzimba dzavo but ivo vanga vakaisa mutemo kuti before 8 munhu wese anofanenge amumba kana atonoona kwachibva kubasa exactly 9 munhu wese anofanenge wamba mako kuitira nyaya dzekupondwa dziri kuitika nekuti makesi iziwa ekupondwa kwevanhu awandisa saka vanenge vada kuitira upenyu hwedu isusu tataura zvakare nemuzukuru uyo anoti pavakaudzwa kuti sekuru vakashayikwa musi wa3 vanonzi vakabuda havana kudzoka mbuya vachiti murume haana kudzoka vakatenderera kwese kwavaitsvaga sekuru kuzvipatara mumamochari vakatombopinda nemumapaki vakaenda kubasa asi sekuru havana kuwanikwa achiti kunyange paakambonzwa kunzi kune munhu awanikwa kugomo akatomhanya achifungidza kuti ndisekuru vake nezuro ndo paakazonosvika achitanga kuona munhu akanga ari mumvura vakaziva kuti ndisekuru nekuda kwembatya dzavanga vakapfeka uye ari kuti zviri kuratidza kuti sekuru vanga vane nguva yakareba vari mumvura uyu nekuti kunyange muviri wavo washata ini ndi muzukuru muri muzukuru wemufi mungatiudzewo here kuti sekuru venyu vanga vakura zvakadii uye vasiya mhuri yakakura sei kurangwa vane 55 years vasiya vana 4 vakomana 3 nomukana mumwe chete vana ava vakura sei mukuru akura sei
mukuru andingazive zangu makore asatozvishandira vamwe tu ava vakomana akapedza chikoro. Mumwe mudiki uyu grade 1 kugotora uri grade 1 neari form 1. Tanzwa isusu kuti sekuru vakanga vasiri kuwanikwa, vakashayikwa kwemazuva mangani, uye kushayikwa kwavakaita uku makaendere kunoudza mapurisa kuti muri kushaya hama yenyu? Vongu takaenda kunovatsanangurira. Sekuru vangu vabuda pamba vabuda musi 3 ari makuseni na 9 o'clock pane mwana mudiki. Saka mbuya angu ari kubasa, hapasina mumwe anga aripo mukuru. Saka mbuya paakangoti wangoti sekuru vachaita sei, vachadzoka kumba. Ndokurara, ndokuedza sekuru vanoita sevana kuuya. Saka ndakazotofonerwa nemumwe munina wangu, mwana wamaini wangu, munina wangu aitondifunza kuti sekuru vari kumba kwako, ndikati ndiri kubasa munya. Ndasvika kumba ndoita sei, ndokutsanangurira. Ndasvika kumba ndandana sekuru avako, ndangobuda kumba ndichienda kuna gogo. Ndasvika kuna gogo vari kumba, ndandana sekuru ndandifonera sekuru akasikuwanika. Ande sekuru kwavangobuda ndisipo ndiri kubasa. Saka tarara kati vanombozviita kada vanomboenda kuna bhora. Kana vakasibirwa kubhora noita sei, vanozodzoka makuseni kwakachena kataura. Ndangotora foni yangu ndandabvunza kuti sekuru muripi. Sekuru havana kupindura, asi yangotika kangani kaviri. Makaisa iri message? Ndakaisa iri message, amboatika kaviri. Andazotsa kufona ndana message yaita seyaona. Foni ubva ipapo na 10 to 8 musi wa4. Foni yanga isingaiti asekuru. Andadzokera kumba kunona unobvunza gogo sekuru vauya here. Sekuru vako havasari, ndafunga kuti vari kunoko nokuti foni yavo yatika kare kaviri. Apa hachaiti ngada haina moto sekusamagiri. Ndazotsanangura kuti sekuru vako havapo vasati vadzoka. Ngati chakaneta ndavavangobuda sekuru vako ndiri kubasa. Tangovabvunza nyaya yemari yemwana wechikoro. Saka matanga iri mari inenge 500 uye. Saka ndiko kubuda kwakaita pamba. Saka pakubva panguva iyo tangoti munhu achauya. Saka kuyawo kubva musi wa4 kwakadoka hatina kuvaona. Musi wa5 rakazotanga kuita serious manje kuita sekutsvaga munhu. Tawana 2 days hatsena. Kokwambva vazoenda papolisi nomhanga akandimozuya after 78 hours. Saka pa78 hours dzakwana seko takazoenda navo papolisi. Saka ndemotisa mapictures, akangosiya mapictures acho papolisi. Kokwambva vazobuda kuenda pasita vangobuda kuenda ndisipo. Mari yemwana takabvunzana kubuda kwakaita. Ndo statement yakataurwa nagogo. Asi kwakasara kutozofa pedza nepolisi ukadzisa mapictures. Kwakanga kumanyaenda kwamanya kubaya. Ndakazotora nemunina wangu anonzi Mbanda nemumwe munina wangu anonzi George, friend yemunina wangu. Tiri vatatu tikatanga kutendera kutsvaga sekuru. Maitenderera muchitsvaga kupi kwamaitsvaga? Chekutanga takaenda kubasa kwavo kunotsvaga toda munhu anga achirwara, anga ari pariva, matanga kurwara ari pariva, akabatwa masitipini. Saka pamba apuwa mamwe matesi ekuchipatara. Pamwe munhu adzokera kubasa ndokarongogara kunoita mazuva ake. Saka tasvika kubasa nzakuna kwavako. Vakaguma kuya kuno kudzapfura chani mapepa ekuchipatara achiti ndondonoya nenda kutanga basa ndotevera. Saka pakanaka mbabuda mafrendi avo sekuru vangu vasina nafrendi. Ndiziva kuti iyi ndoyanga ishamwari yasekuru vangu ndachape kutangira. Toona kuti taingofamba kubva paparinyata, patakabva pabasa pavo achienda paparinyata.
pakashanda andatendera mawadhi mese tandashaya tandapinda mochari tandashaya tandakwira motikari tandapinda mupaki mararikadini andanowatsvaga andavashayiwa tandatendera mese mabhora semunhu aifarira bhora andatendera mutaundi mese mabhora andashaya munhu andane munhu kuwadzana mese tichitenderera tichitsvaga tadzoka kunokumba tikarika kuti anamai kuti tavashayiwa andatonodza gogo tasekuru hatina kuvaona tavashaya ati alright atagara tati tikanzwa tikwatika chakati ndaitira bhasikoro rangu ndomhanya ndoita sei ndinotarisa ndaingoti chibva kubasa ndaifamba ndichitsvaga zosvika kunokumba ndozonura ndosvikira kubasa unosvika kwese kumandabdeni kumakumba uko itsvaga andoti kwaindokumhanya ndotsvaga chibvunza nevanya vangu kuti zvapapi chibatsirana ikoko sangana pakati ikira taperwa nezuro ndazotama kuseni kamuka katarika ndiende kumunda andangorima padikidiki nananza zangu zvokuti kupera simba semunhu ndarohwa nesando andadzoka kumba tanga makuseni mapasi 8 andzokera kumba ndandagara takangogara dai ndandatora bhasikoro rangu anoda kudzidze distancing ndichinotsvaga ndakubva ukoko ndaakumazarurika kumapasi 4 matopasi 3 eka ndinotarisa kumunda kwavo andauya nekumunda kwavo kuri kusati kwawaoneka kwacho ikoko akatopinda mumunda tikatenderera munda mavo ndikashaya munhu angonawo vanekadhibox kana chiriko andafamba nemuroad nofamba vanhu nditsvaga andangosvika kumba pasina about 45 minutes ndaisa bhasikoro rangu kusereka bhasikoro kumasi andazofonwa nemunina wangu futi andofamba naye ndizibhanda akati mukoma muripi akati handiri kumba andamhanyai kumvura kudzvara sekwaitu ndikuonekwa murume ari mumvura andatisedzikumu ndiko kwandiita se kwandikutobva iko zvinozi andakuti nekuhaitu munongobvunza ngataura timina panoita vanhu kese apashayikwa ngobuda gedhi ngoti tiri pakomiti huru padzivhiti huru pandakaona chaunga chevanhu andabvunza ndiwanikwa munhu komvura ndikuva ndakuzaso ndandatova bhasikoro rangu ndichienda ikoko inosvika pamvura ndakasangana namai vangu vadiki mwana wemunina wavo ari koko andafunda mama zvakamira sei mama wangu angonditi ndinotarisa kati ndipapi andata inini ndangotaridza dai so handina kupedza nguva yakareba ndangodongorera 2 minutes andangoziva kuti musekuru wangu akaziva nembatya dzangu akada angu akapfeka saka ndavaziva dai so andaudza mama angu kuti mama ndikusekuru tingoshinga andamira ndandafonwa nemunina wangu ndivo here andamina ndozokuudza kuti zvakamira sei nda kumbotukamisa anadze vangu ndafunga kubva pasi 6 kubva pasi 5 ndiri ikoko kuti polisi ichaita sei ichauya ndibatsira ndachingondibvunza akamira sei ndata chimbomira atendera sei ndanyasa kuteerechedza nekuti musoro hausi kuwanika musoro wakanyura mumvura makumbo ari mumvura zvese zviri mumvura musana ndoita sei ndokunotongoona trausi hafu yese yanga iri mumvura nekuno mutumbu ngokuro mvura saka hembe yangu ndoyanga yatonzuka nemvura mvura saka iri pano yanga sara shoma saka ndatonyara ndachingondifoni ndachiti ndichauya
ndizokudze ndati mama angu chiendechi kumba mwana wandipe vhari ati achiendechi chiendei kumba ameenda kumba imosaita se kunyarara ndichaita se ndichauya nini kumba ikoko vanhu vese ngondifonera ndiri munzvimbo yanga ndiri achida kuzoti chokwadi saka ini ndakazongoti takazobva kumatu 10 dzemanheru patakazoya polisi chindichinja nemupurisa anga ndinaye kwakuya mapurisa eusiku saka vauya mapurisa eusiku nandaita ndangobuda kuya kuna namai mai ndandakagona kutsanangurira chokwadi ati mama ndiyo sekuru asi munyarara ndizoshorodza nyaya dzangu kuti kwakachena mangwana ndanyasa kuona kuti ndizvo here zvandiri kuona mama vaotora ati mwanangu chinda chikumba mandapfuura nekogoku kune mudzimai wavo nandavaona kati gogo kune munhu ari kumvura asi handisizoti ndiyo here sekuru nokuti handina kunyasa kuona ndakaona kuti ndikavataurira nekupasika munhu wechikadzi anogona kufenda kana kuti kudii nanangoti agogo ndozokudzai mangwana ndaimi musaitese musauye nemunasekuru vangu vadiki munasekuru vangu ari goma ngati imi mugarei kupi garei kunokumba inini chamukire koko makuseni saka ndazomukira makuseni mapasi 4 tichienda kumvura ikoko polisi tane mupurisa weusiku tipa polisi pamapurisa ipapo. Asi unopatakurwa mutumbi wasekuru venyu imimi manga muriko ko mudzimai wavo nevamwe veukama vauya here panga pachitakurwa mutumbi? Uya siukama tanga tiriko tese. Pane kunetsana here kwekwaita mbuya nasekuru kwata nyaya yemari yefizi ndikanyido amuskusira vaigarisana zvinonesa kanaka kana tiri ndoti nhasi sekuru mbuya vaya nedambudziko rasekuru kuti mbuya vasekuru vayo une dambudziko rambuya hamuna kumbonzwa kunetsana kwavo svika upindemo vashaya kudai so handina kana kuita dambudziko ravo. Mazuva amataura imimi ashayikwa sekuru awandisa. Maona mutumbi wasekuru uri mustate yakaita sei? Sikundorwadza yasiya tingatsanangudze kuti zvinoratidza here kuti vanga vatone nguva yakareba vari mumvura imomo? Ya zvinoratidza kuti ndingati mumwe akanda vasara vari mumvura kuti fesi yese mukatarisa nemutumbi wowo wese fesi yaita kuibva nemvura kuita kunge munhu uyo apiswa nemafuta maziso ese hapasisina mazino ese atova panze mazino ese atova panze fesi hapasisina fesi meso mato murowo wese ngatoti watova nemakoni murowo wese kutoti atongotopedza futi kana tisondoneza amwe gonongoputikira mumvura imomo tingotsvaga munhu tingetese. Mungati here mi muri kufungidzira kuti zvichida sekuru vakapondwa uye kuwanikwa kwavawanikwa tinoziva kuti mapurisa vanotarisa muhomwe vachitsvaga kuti mune zvinhu here kana pane zvawanikwa here zviina sekuru uye pane fungidziro here kuti sekuru kupondwa? Zvawanika kwawanika waleti yavo anga nechitupa chavo nemakadhi nefoni zvandinazvo pano muhomwe mangu foni newaleti. Tinoziva kuti munguva munhu anofamba nemari muwaleti mapurisa vachitarisa pane chavaona here muwaleti? Muwaleti handina kuona mari mamusina mamonowa nechitupa nepeni kati kekupeni nezvanga zviripo chete ndozvandatowana. Mapurisa vane fungidziro here pfungwa kuti zvichida pamwe sekuru vakapondwa? ukatenda nawo kumochari vatadomboita statemote saka inini ndazongodzoka ndakutoita ndichimanyawo kunokuma vamwe asati achiita purogiramu yekuko indomanya chiitawo purogiramu yekupi
yekunoku ndinoti yakamira sei. Mashoko apa amungade kutaura kubvunza kwandaiita kuti pane fungidziro yekuti zvichida vakapondwa. Tanzwa vamwe watataura navo vari kuti munomudzi warasekwa maakutyisa nekuti vanhu vari kurohwa vari munomudzi kupondwa. warasekwa hatichazivi maakutyisa chokwadi nokuti hakupedze 2-3 months isina kurohwa munhu kana kurohwa achikwadza achisiwa akari mupenya sambeta se ambobatwa hamuchaiti. Noti 2 weeks ago idzodzi pane akanhongwa futi mugomo akasungirira achinzi asungirira asi ndakamhanya ndikanotarisa ndikona masungiriro acho haina kodzero yekuti munhu akasungirira munhu akatongomusungirira ndikanditi ndisekuru vangu vasiriyo akani Pamakatomhanya maifunga kuti ndisekuru venyu. ndana vasiriyo saka muno munharaunda medu inhau kuti chekwa kunoitwa mageti saka vanhu vangoita zvavaenda zvavanoda nevanhu tinogona kuti pedza 2 days vanoenda kuseni odzoka vanoti kuma11 saka munhu unenge achifamba murima chaziva kuti tinosanganidzana nemunhu hatichaona kwatoita se kwatiri kuenda ikira ndazotakura sekuru vangu chivaendesa kumocha. Destiny TV yasvika mutumbi wemurume uyu uchangobva kutakurwa. Akaonekwa nezuro kumasikati asi mutumbi uyu unonzi warara uripo wakarindwa nemapurisa nemunin'ina wemushakabvu uye wazotakurwa kuseni kuno. Asi mudzimai wemurume uyu anga asipo. Vataura kuti murume wakazotakurwa iye achinzi ari kumba uko kwaanga achitonwa tee. Musakanganwe kuona chirongwa Destiny Blitz. Destiny Blitz chirongwa chamunounzirwa chinenge chichitarisa nyaya dzinenge dzabuda svondo iroro nedzimwewo dzinenge dzakambobuda nguva yareba yakapfuura iyo umo mamunenge muchipiwa mahighlights enyaya iyi nechisikana Tasha Anesu Mahachi.